titi makachinja mukaita zvigananda, the whole people mese, kubva kumapurisa kuenda kuarmy kuenda kupi kwese kuenda kupi, ese masectors maazvigananda. Muri chigananda kana muchirega nyika ichiitwa zvakadai nezvionani mangwanani paCleveland. Zviri sei Cleveland necrew yako? Ndiri kuda kuti pindurei zvishoma pana mai vanga vachitaura vachipopota pamusana paEmerson nenhema dzaari kunyora sematauriro avanga vachiita. Ini kutaura chokwadi, handina hangu mashoko akawanda andiri kuda kutaura iko zvinezvi. Kana wakatarisa nyaya dzese idzi, vanga vachiti mawar veterans mungabva mangonyarara here? Mawar veterans haana kunyarara. Tine mawar veterans akasungwa izvezvi, vakazama kuda kusumudza musoro. Ini mhosva yangu yandinopa, ndinopa kumasoja kuti kubva kana kuti nenguva ichazouya hakuchinazve generation yemasoja iri mbwende semasoja akagara pazvigaro. Kubva kunani ari kumusoro kusvika pane chekupedzisira chimwana chitukutuku, masoja edu imbwende. Mutemo vanoti ivo mutemo hauvatenderi kuenda opposite president anenge aripo. Anofanira kuita zvese zvaanoda, chero akavashafura rutatu runa ru20, chero vakaitwa sei vanoti ivo vanenge vaiteedzera mutemo. Asi munhu wachona ari kuvaita izvozvo, mitemo yacho uri kuchinja each and every day. Kana iye achinja, imi munongoramba makanamira pane zvamakabvumirana here? Asi iye achinja abva pazviri, imi saka imi munondiudza kuti kana matora mumwe wenyu mukamuti tiite leader, unokuitai vakadzi. Apa matova vakadzi kapa? Imi varume imimi, zvese zvamungada kundiita zvizvo zvingadai izvo zvamuri kutoita Emerson. Haikona kuti muti munosorosera vanhu vari kuitwa chero yese yese, nemi muri kuitwa yese yese. Muri kuti chiko imi muri kuti chii? Hamusi kuoneka nepamuri. Kana kuti titi makachinja mukaita zvigananda, the whole people mese, kubva kumapurisa kuenda kuarmy kuenda kupi kwese kuenda kupi, ese masectors maazvigananda. Muri chigananda kana muchirega nyika ichiitwa zvakadai nezvigananda ava. Zvigananda zvakangouya, vanhu vakangouya. Nyika yapera kuitwa yemapositori yese makangonyarara. Muri chigananda nemi varume imi, musaswera muchitinetsa mani isu. Tinyatsai kutibudira pachena. Titange, musafungudza kuti zvamakaita izvozvo kuna Smith, vana vari muno muZimbabwe vanotadza kuzviita. Nokuti nyika yatodzokera kuSmith's regime. Zvamunoti mindo zvamakaramba mukaendera kuhondo kuti muti hamuzvidi. Munozviziva here iko zvinezvi? Ndoda kumbokuudza imi. Munozviziva here kuti coal iri kugadzirisa simenti muno? What more minerals amunorega achinda iri raw kuti zvinondobuda chinyi kuChina ikokoko? China iri kufuma ufumi hwayo huchinda nokuda kwedu isu tichitambura zvakadai. Makanyarara makagara mbwende, muri mbwende chaidzo chaidzo. Zvii zviri kuitika ipapa? Hatina mishonga, hatina roads, hatina chinhu. Makangonyarara makangogara. Munoitwa vakadzi, saka mava vakadzi vake just because mutemo makabvumirana. Haisa ndamboona, hakuna chero zvofa zviita sei, hakuna army yakaita sei yakaita sei nei. Chero kaenda kuarmy yechinyika chimwe kuda chine vanhu 5, hakuna madhaka akaita sewaya matuzvi chaiwo chaiwo.